akaumbono unoita akaumbono usiki ende akaumbono zvatinoti ndopona vanogona kutaura titipe mbuya ripoti zvaifafaza takazoenda kumakatitendera mabhuratemu takazoenda kumai Hussein wakati yaifumba kwani tikaenda kumba kwavo tasvika kumba kwavo takagara kubva kuma10 makuseni takazoya zvekuma5 auya kuma5 wakati n'anga yati kwanzi ndira 450 ndide sei ndiwombonore mukomana mupurisa mambo akati aiwa haangada kudaro so iye n'anga chahapana ngauye munhu wacho babi apa tiri tionesane naye wakati wati kwazi kana muzvinhu zvisina kurongeka ndichikwanisa kuita sei nenduwi uyezve aida mari transport yakanga yamutakura saka mukomagabu ukazoparana namai Hussein vachida kuya namai Hussein kuno mai Hussein vakati chiregai ndiye sei ndiite ndega saka mai Hussein ndo wakaongona mukomana ndomachitira zvakaita mai Hussein ndo ko anombonora sei iye arudzi pane n'anga yeDRS iye mukomana zvakumva sei makabva makaravanzva kuti saka makagadzira takaenda kugeneral hospital saka zvaraita okay zita ndani alright so Gareza, where's Mira? Wait. Nanga yamaita vazviri. Nanga yamaita varaimwe kuti ndiyo yakaita izvi. hazvizvikora zvagadzira Maina zvinhu zvinhu zvandakagadzira ndiri zvinhu zvamagadzira nega. Saka vaisusu mabuda kungoti tenderedza yaenda mberi tidzidzai nyaya iyi. Ndizvo. murisa heti musoro wekuvhara madziso dinda ndiko unomwi anoiona sei yamunoita makadai soendaisi yamuriti muringano Right. So isusu kana munhu ndimakazvidii ndimakazviita andiri Stella Mwakasekela kana muri kubvuma kuti ndimakazviita it then means kuti it's now your responsibility to make sure kuti mukomana arapona zvinhu zvese zvake zvaari kuda kana ari kuda kuenda kuchipatara kuti zvinhu zvidai ndini muchaenda kuchipatara kusvikira munhu aita sei apona ndizvo then pane nyaya iripo yekuti isusu hatizoitedu zvinhu zvakawanda zvekuti makapuma munhu zvaasina kuita mukamukwadza pasinai zvaaita sei zvaaita anizvo imhosva ikuzi saizvi zvatichaita pane zvoda kutsvaga zvinhu asi for now ndekuti endai morapise mwana kusvika aita sei murozwa mbuya mari yese yamunodai kuti mwana arapa zvinhu zvifambe zvakanaka irresponsibility yake musikana achabva kusvika mwana aita zvakanaka then ikaiti ngotsvagutsa then tozokudaidzai kudai tozokutaurai kuti chii chichaitika panyaya yekuti abvuma ega kuti ndiye akakwadza
ndizvo. For now ndapisai mwana chakudaidza tozokutaura kuti akuita sei nenyaya iyi. Musakwadzane, musarombe, musaite utsinye, musabate bate, garai enoro. Andrew, musaroyane, musarombe, garai zvakanaka. Andrew, right, ichienda imwe tamboita kuti mwana apore, asi ndichakudaidza inofi. Ndozokutaura izvi.